Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHatari 263. Ndini wenyu mushamarari wenyu ndichange ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inini ndichange ndichimhanya nadzo nyaya dzacho. Nyaya ndonezvomuzuva rano, asi chiitiko icho chaitika kuZhombe pamaini inonzi Still Blue Mine ndopaitikira chiitiko ichi. Pane muChaina iye anonzi iye Vasai Yong ndo vanotungamirira pakambani iyi. Ameno spelling but Vasai Yong ndo vanotungamirira pakambani iyo inonzi Still Blue Mine iri kuZhombe. VamuChaina ava vari kunzi vakabva kwavakabva manheru, vane zvombo zvinova zvepfuti. Apo pavakasvika pane vashandi vaishanda manheru vachichera goridhe pamaini pavo, vaita shift yemanheru. Zviri kunzi vakasvika vachiredzera vashandi vavo pfuti. After varedza pfuti, vashandi pavaimhanya vaidzokera mugomba. Pavakazopfuura umwe wachona anova mushandi wavo gumbo. Paakapfurwa gumbo akapinda mugomba, asi akafa nekuda kwechironda ichi nekuti ropa rakarasika rakawanda. Zvikunzi vamuChaina ava vana kugomera ipapo vakatevera vashandi vavo mukati mugomba imomo vachingoredza pfuti, vakapfuura umwe mushandi wavo. Hazvina kugomera ipapo futi, vakatevera futi umwe mushandi uyo wavakazobata vakaita wekuponda vachimurova musoro nezvibhakera. Ndinokumbira kuti zvadofika mucomment section. VamuChaina avava vakauraya, zviri kunzi vakauraya vanhu vanosvika 2, uyo wavakarova nezvibhakera akakuvara. MuChaina uyu atongerwa 30 years mujeri nemhosva yekuponda neyemita. Ndokumbira kuti zvadofika mucomment section pamusoro penyaya iyi. Zvinhu zvinoseresa, zvinhu zvinorwadza. MuZimbabwe kuuraya munhu ratove degree. Kuuraya munhu kwave easy muZimbabwe. Upenyu hwemunhu hwakutorwa sehwehuku hauchakosheswa. Just like this video, uriwo uri kutoka muChaina uyu waimupa makore mangani mujeri. Zvinoseresa, zvinorwadza zvikuru. Munhu anenge aenda kunoshava asi opondwa nevarungu. Varungu ndadzidzei kubata vashandi vedu zvakanaka. Hongu muri varungu asi bataiwo vashandi zvakanaka kuti zvinhu zviende mberi. Unotongerwa makore akawanda mujeri. Thank you for watching this video.